inini ndichikura ndinaona I was not destined kuridza muhodza because inini ndaitore masongs angu andaitongonyora ndichase ndichikurawo. Kuhodza yanga kuti ndakaacceptwa kuti ndikwanise kukwenenzvera dharenda rangu. Zvafanana kuti unenge watora license woita 30 years unambobvira wabadira wambogara behind the steering hapana zvandirichitaura. But kana ndikuti kuhodza ndakatobatsirikana zvikudaro. Pane time kuti ndakasvika ndasina tariro yokuenda kumusha anyway because ndakati home for apa ndakazita project iyoyo ndo pandakazonzi chachigondura chachi ndo progress report iriyo. Saka wakatopiwa announcement kuti chiregedza nokuti wane project iri kandi ndo wakangotaura kuti ndakumira ndatomiswa one mukuru webhendi. Certain stories, secrets, and technicalities are never revealed by an artist unless they are speaking with another artist. On the program Artist to Artist Monocast, Mano Mukundu speaks with fellow artists about their careers, lives, triumphs, and struggles. These discussions demystify what happens behind the scenes in the arts industry, offering important insights for those aspiring to join the industry. Okay, progress. This is by public demand, Manjibozi. On a watch needs for a very long time. The progress number, I remember the other time, Tefano quit, then White busy, Bandeta busy for that. But anyway, welcome to the Monocast. Yeah, it lasts. Yeah, it lasts after many trials. At least one was out and speaking about the Pampaji to tribe, but one. Yeah. Then my programs, they do better. Yeah. Over person. But I'm happy with at least you also here. So it's progress. Mangeringiri. What do Mangeringiri? Nickname is the. Depends on how it's happening. He's one of the tracks Spanish album. I don't let them know. So I know what progress Mangeringiri. Oh, it's from that song. Okay, fana it was Steve Makoni there on the Steve Dongi Makoni. Was an song on the Dongi. Yeah. Okay. And the Panapa just take albums bangani is it 2? 1, 2, 3. 3. You can get hold my hand. Okay. Above. But anyway, there's kumbira vanhu kuti vatumira some questions in tichaverenga. Vatombotanga neyangu inini. Tozoya kune yenyu. Saka ndongodzokera back kuma origins music industry kuti pawakatanga unazofila kuti you are musically inclined kuti une chipo chimusic ndepako. I don't think to not feel. Zvinongoya simultaneously ne passion. Ne passion. Inini ndikuti akitenda katanga kutoridza kudhara ndichiri mupani. Emagaba aya. So then ndibva ndazouya kuHarare. Pachibva so mataigara taitwa creative art. Chikoro. Ndobva ndakagadzira kati semukitara ndairidza ndiri kumusha rero. Wangu Harare manje. Ndana Harare. That was 1989. Ndiko kwa friends. Ndobva ndagadzira that moment guitar. So varungu it's a creative art in the College of Music. Okay. Change the school division. I feel proportion. Okay. Upa pani varungu vairana chikoro. Vaitouya vari madonors. Yanga iri non-government organization. Vaiva vachingobatsira vana vari vulnerable. Sandowazoendesa College of Music. After vaona kuti ndakatozvigadzira kagitari kangu. So zipa College of Music igore ripi? 1991-93. Okay. So ndipo wazodzidzira professional. Wakubva from remagaba to proper guitar. So maticha dzidzisa guitar pandanani? Awandile abakini. Awandile ndambomuzwa Mbirunzi was a very good guitarist. Awandile. Was it Mozambique? Mozambique. Angari murume wa Teresa. Teresa, group ranzi Teresa and Awidile. Exactly. That's one. Okay. Saka ndopakasangana nevanhu vana Businure.
Pepukai Mudzingwa. Thomas. Emmanuel Thomas. Emmanuel Thomas. Na Domingo Lube. So my days were ma yedi ma cell phone guy ma groups plus ma posters idanga asiri aya takwisa mazana aya tonyorera check aigadziro Zimbabwe grounds saka pa College of Music ndo papare one of the high profiles places kuti unokwanisa kuenda zvisachi poster yako pa notice board. Saka vanhu vangane mukana uyo it was Oliver Thomas Butsinue Brown. So what every panenda ku college music ndo pandaiona chi ma fixtures ma gigs ma weekend saka pane ndakaona ngakanzi Mutukudzi iri solo anzi Teresken hotel ma days aimboita ma solo ku Teresken taini ku home kuenda kanyepa mai ngati ndine extra lesson saka ngasingazoziya kuti vanhu zvanda college but papa sina monitoring yakawanda when I was independent ngobva kuchikoro ndina College of Music but ndafana kudzoka pachikoro before 7 saka ndaizonyepa manje kuti extra lesson saka extra lesson ndaenda Sunday paTeresken ndatobva pa home kuma past 10 ndosvika paTeresken paipa neacoustic yandogara ndakaenda almost 2 shows makore api 1990 should be 1995 6 7 paripo hongo kuti natsoridze pa ndachiri mwana ndasana yasoridza pa ndakuziya ndakwanisa kuplay ndichimba at the same time saka ndakaenda kushow ya Mutukudzi yoyo twice ndisingataure naye ndichikosvika nogara pachi pakona mukona negitara kapa panje ndaitya kudzingwa manje because mamurumbawa unimezera but inyaya kuti Teresken yanga iri garden masikati magige panza aya saka third time manje ndopakati kuti ayo musician unozama gitara ndakati kanzi ndobva toti da kuita inoti new talent show that what he said to me ndopanga kuenda kubreak I think bandisiya saka ndazoridza gitara rangu kuzi rangu rarisire semacoustic ndabva ndaridza rake I think ndopakatika mistake pa mistake futi zvese zvakasara zvakuitika mulife mangu ndopa zvakatangira ukuthi madoors akavavurika to be honest because from poor background nambo ndatsena pa platform yakadaro consider kuti it was tuko ndakakandwa mari matendo yaze radio waize yanga ine power katendo yazokera ku home ndawazi aiwa ndane mari saka ipapo nyange chikoro andinga ndaigona kuti ndandidofa but zvinhu zvokuti andazomonya kuti chikoro chacha kutonda zvatodhakwa sapa Tuku akakupa time yakaita sei papa ndanda kutoenda every Sunday wongotenda every Sunday saka panoita break obva kupa saka means mudhara akabvira kudhara achingoda zvekuguruma vanhu saka by then tukaita mana Steve Makoni Steve airidza pachedu restaurant rimuna David Livingstone I think iri pakakona David Livingstone na Third ubona mudenga saka ndaenda every Thursday futhi ndaenda chi ikoko futhi Steve angakuona kuningireni kwakwamzana Tuku because they were friends kubva ipapo kudai ndipo ndakazi ndaenzi Music Crossroads vakaitira ku yana Bangure Bangure angasati apo yanga ina na ari Stick Aspi na Delete yanga ndiko Kazibeti Maziwa guitar we rock ndo vanga ma administrators then we went to participate ku Emikamen SOS ku Bindura then yakazoitwa ku macommissions achakazoitwa ku Bindura Emikamen ndo vana number 1 ishidza solo ndo ndakasangana nehodza iko hodza yekombito futi kombito iko ndo ndakasangana yakatori good outfit wakati wairidza solo ndaridza solo problem yakazohajikisa ndekuti vaisauya kuma workshops
otherwise vaenda kumaresource vaenda kumaresource kwavega musi wemafinals pazvimwe zvinhu zvaibvunzwa zviri basic asina kunzwa zvaitwa kumaworkshop. But wanga watenda maworkshop? Ndaenda maworkshops. Saka havana tombosvika manumber 3 kana but ndo pandakautisangana Simba anga ari vocalist wekuhodza. But tanga kutaudzana ndo pakazongodaro kuhodza takuda lead guitarist rani gitara asina kunyatsokuona vanda unodzidza unodzidzira uripo by then ndawana solo contract every Friday pajobs uri 1 ndiri 1 ndaitanga na 5 chipedza na 7 pane pakutanga mangoma papa ndairidza vanhu vanenge vachidya from vapedza mabasa from 5 up to 7 ndo pakataura ndichiridza pamwe pacho tomhena neboys dzehodza mwema usatama mafesi ndisanda kuridzira chihodza saka ndakutoridzira hodza ndatomhera time ndichingoridza gitara chete hodza but tise vanhu vandiziva kuti ndiri tuma songs vavatatu naimboitawo I think takaenda kunoridza kumasvingo nehodza ndadatwa muhodza then Simba neumwe fesa anzi Leo the all late now Simba ari late saka vaipiwa mari kabisa vaiweza kutaura kuti pabhendi pese pane seniority it's obvious saka vanhu vaiziva kuti havanhu vanoda kuti bhendi ava kana vasipo bhendi handina kwaritoenda saka I think murungu aivatora paside odi saka musi wacho manje I think vanenge vakapiwa mari vakadhimanda mari yemunhu wese aripo saka murungu kuti achivapa mari pakunetsa saka murungu anhu akudza mari ivo havana kuuya kushow pakaita kama hapana akada okay ndinazonzwisisa pane extra mari yavaipiwa yeseniority anona tikaenda sebhendi unozviziva tikaenda out bhendi nokuti vateereri vanazobata stereo I think ndo zvaiitika saka amwana mukusi wemari haina kubuda andikati haina kubuda kwati yakanonoka kukura vagumbuka havana kuenda saka takazongoenda tingore skeleton staff main dancer haana kuenda main vocalist haana kuenda tangoenda taridza kuainzi Ritz Night Club by then kumasvingo atikusvika pakanzi $50 pagedhi isikuno kuti aibhatisa $5 yawaiza yedu yeye akatoti munozara vanhu here hari vada kuda tidai makazozara vanoibhadhira ma50 kwati ma50 US but still but yanga ine power band raidhura during those days it was Brown ndaibhadhisa $60 because Indie Brown ndopanga ari kupisa Indie Brown ndaibhadhisa $60 mukanya 50 Mtukudzi anga ari pa 35 Mtukudzi panewo time yekuti Mtukudzi na Chimbetu vakatomboenderana pamalevels then mukanya Chimbetu paakabva kujeri pabuda nalala pakabva abvangoshuta akawanda saka ndo pandakatanga kuimba kuhodza also before that ungosingaimba gitara iridza rhythm content lead yaunganzi unozongodzidzira wako saka mufesa ngaanzi ari kukavha sinzi havangasina kuuya masongs haikwanisa kuimba plus kana wakagara usiri vocalist hausi vocalist voice radhakwa zvanhu zvazangomira ndo pandakazonzi hakwanisi here kutiimbira tumasongs twako twete tikavhe time akuvhura ipapo ndanane slot kuhodza that was gore ripi manje 1999 2000 pamillennium it was 1999 so ndo pandakatanga kuridza nehodza then pamarecordings wazomboita marecordings nehodza kutenderera waita mangani pakuhodza first recording yangu nehodza it was murume wangu akatiparira ndiri pane album ronzi Dzorai Moyo
Oh yeah, dzoremo ye. Dzoraiwo. Ndakaisa 2 matrix. Ndakaisa 3. 3. Then next brush yakanzi tungwa ndakaisa 2 futi. Then kuti every album ndaisa 2. Then mambo iskoni mama bindi. But zvinozozvinozoita umwari. Most of angu ndwaibuda ari outstanding. And handisi kuti ndikuzvirwa dunhu but zvanhu munhu wese chini chiri chipo hatingati ndimwari bhozi mwari ndiwo munhu wese but unonga wapiwa chipo. Saka mistake yandakaita handingati kuhodha ndambotukana navo kana kuti ndikaita ndakazoita project yangu ndega paside pasina hodzi. Chichi yakaita kuti pushe waziti nyaya yekuti ukanga uchipiwa masongs mashoma wanga uine a lot to say watoita yako ega here kana chichi chakaitika? Inini ndichikura I was not destined kuridza muhodza because inini ndatori masongs angu andaitongonyora ndichikurawo. Kuhodza yanga kuti ndakaacceptwa kuti ndikwanise kukwenenzvera talenda rangu. Zvafanira kuti unenge watora license woita 30 years unambobvira wabadira wambogara behind the steering hapana zvandiri chitaura. But saka ndikuti kuhodza ndakatobatsirikana zvokutodaro. Pane time kuti ndakasvika ndasina tariro yekuenda kumasa anyway because ndakati it was home for me. Saka pandakazoita project iyoyo ndo pandakazonzi chachigundura chachi ndo progress report iriyo. Saka wakatopiwa announcement kuti chiregedza nokuti wane project here kana ndi wakangotaura kuti ndakumira? Ndatomiswa. One mukuru webhendi? Ndaita zvokumiswa navo. Saka it comes back to another topic yatinombogara kutaura kuti mabhendi mazhinji ukaita yako music itori mhosva. Ini ndinonga it's mindset yemukuru webhendi anenge ane jealousy. Kutodaro? Hatingati ujealousy because pane unogona kuita godo usingazvizivi. Auzive? Unogona kuita jealousy usingazvizivi utoita jealousy. Yeah, it's true. Because ndoona kupa nemagroups akawanda akabuda mastars akawanda. Akawanda. Ndokupa sezvakaita Kasungwe bhendi yakabuda vana Marcus Banda. Vanhu vakawanda vatongozviziva. Topa Mukoma Ketai, Knowledge Bunenyati. Even maBlack Spirits. Ndakatukusha one time kuti vakatomboshanda vakadi vatori boys the areas. Umwe naumwe akazongodi todzoka touya kune Ilanga. Vanabusi Ncube, zvinhu zvongoti vanasungura boys, sifana sungura boys ndo yakabuda maartist akawanda, vanachibadura, vanachimbetu, rinenge rari bhendi rangu zara mastars. So bhendi iro kuti rigare rakadai rida management iri very very strong and ine mari yekuti munhu angoda kudai anobva asha chibuda. Because pesa rokuti ndiri munhu usada kubata briefcase. The management is very very strong. It is strong, yeah. Where says being taken care of one. Hapana munhu ari kufila kunge being under the short change. Wojana mabhendi tonetsa nezvisile. Andiriyo? Zvisile. Nemwe bhendi aitomonetsana but aitonetsana pokuisa solo. Iyo utaura iyo. Ndogara yevanhu kudhiarasika vanomborekodha panapa kuti vamwe vakarovandana intro yedrum roll rekutanga mwachiti ndariti dhudhu pra mwachiti ndariti pra dhudhu kutoita fight kusvika vanhu vatorovana. Vanozati zvakafanana nemarriage because mabhendi angofanana nemarriage because marriage kana pane one institution yekuti vanhu vanonetsana netunhu tusina kana nebasa rese imarriage but ukazoda kudzika nenyaya unoona kuti chini kana ukasina basa kaikai kanguri katrigger chete kanguri kamejisi pane nyaya chaiyo sekutaura kwamboita kuti pano mwana anenge aine godo but asingazoita chi anaro saka anogona kutrigwa nekamukani yake kuti munoti mana tinganetsana nyaya pekusvinira kogeti kuti uyo ati anosvinirawo kumwe akati asvinira apa yotoita nyaya but ukazongori unoona kuti no haisi nyaya yekusvina kogeti pane nyaya chaiyo. Pane mwana kana achitaradziwa ndaona munhu uzoona munhu ari kutaura chokwadi akatsamwa nemunhu akadhakwa. Same applies nevanhu vavo kuti
Nakuti zviri sili haitombofana kusvika kwese ingati abogogo hai vakazvinzwa vakaurayira 50 cents but pane the real reason chaicho inenge yakawanda ona but nikirini iri yekumabhendi ku setup yekuhodza yanga yakamira sei because I remember Portia Gonzalez ndiyanga ari band leader nditi was she the band leader or the sponsor yanga ari sponsor but band leader yanga ari painzi inokamiriri airidza instrument ipi aiemboridza akanachiza I missed everything nomuziya aikamira so aigara kamuzuma nomuziya but iyo zvina pastor pastor FM but anga ari band leader asingaimbi aimba ndisimba aimba ndisimba anga kone percentage yake aipiwa vocalist but anga asiri mudzi weband but structures anga ari mudzi weband Portia Gonzalez saka ndiyanga akatanga band iri dambodzoko pastructure panti Portia Gonzalez ndiyanga ari the sponsor weband then po paita Simba before wajoina ndiyanga ari the lead vocalist even Nyandanda joina angoramba angori vocalist Simba airidza anything kaundaingoaidza mbira drums dzingwa bass wataura kuti pane mari yaipiwa for being a lead vocalist it's obvious and ndakasvika varipo ka in terms of seniority vana ndakasvika vatori mubhendi muzwisisa ende mari yangu neyasimba zvaisati afana taitambira kupera kumwedzi kakuona ndaipiwa to be honest ndaipiwa 3,000 a month zimdola ndisikazoziva kuti vamwe vangu ini yangu ini hapana munhu aiziva mari envelope yake unless ndi shamwari yangu azobvunza kupiwa mari unoudza kuti ndaiwira natsepo nomuziva tsepo ngazi ndaudza base kwamdara bass player ndaiwira naye aiye ndaiziva mari aitotambira yakatowanda mvura yangu noana saka zvinonzwa kuti kuodza takapinda tiri vanhu vadiki zvemari zvezvi zvinhu zvakazoya west times titori vanhu kuti waitonzi ukaenda pastage usina uniform unobatirwa pay ukaenda pastage usina uniform unobatirwa pay but tati vanhu vadiki dzimwe hembe dzimwe mauniform taipfeka kuhodza zvibikiza zvezve isaizi atichada ndopfeka zvinhu zvatoita tabuda matomi yofiga malebo pastage saka tainzi ukaenda pastage usina uniform unobatirwa pay tasina basa kubatirwa pay takuenda pastage akachena ubva ubatirwa pay mari yanga isina basa ndikukutoita mukabvunza kutokasana naproseshiteli kuti mwana vaitopenga zvekupfeka izvi takupinda chitiri modern kupfeka zvimubikiza zvahayo vachada toda kupinda panana Chimbeti ndomatezi Chimbeti kapaita takina chisapoza cellphone kumashure so malebo afokonai toenda pastage nebikiza tarisa ndopakabva bhazo richibva from kuhodza marimba band to hodza hot band vakakubvisa from more because anga kanyanya more traditional outfit bhusa rimembe yainzohodza marimba band saka isusu vanhu vakazonda vachikura manje vanhu vachikura vavarairwawo ine hangu to be honest yanga isi kuti mari it was part of the issue because tatakendawo tichikura but ndaanambodzvira ndadzingirwa mari nyaya yemari ndakadzingirwa nyaya yekuti ndakaita project rako parallel neband munomupane mabhendi here mabhendi mangana aibvumisa maartist kumboita yawo music zvaimbofunga ini kwati kundakaita rangu album anomboita problems I think that was 2000 chiko takarubutsa 2006 patakatoenda kuamerican tour atonditi takura macds kuti uzonditengesa chi macds ako and yapi futi mamabhendi anobvumidza futi varipo zvavo but mashoma zviri pakairi mono indoona kuti munhu ndeto handiti totosainasana contract kana February totoenda 3, 4, 5 show todzoka toenda futi but muswe vanhu munhu akuridzana
I see what you mean. But isiri agreement yekuti ndatomupeni. Muzaunza. Even nyange though tine contract ese. Iwo izvo zvokati aprogenda album rangu roda kuti ndikakurambidza. Nice. So issue yako iona na mdara tuku yakuenda on mutual understanding. Kuti iye was ini kwandirika ndakutarisa munhu, you are not just a lead guitarist. Utori an artist if not a musician on your own right. And utori vanhu vakatotoziva kuti munhu pagitara anopo akutora masongs ako, utori albums akatoripo akatowanda kupfuura vamwe vaimba vatori nemazita atori nanamba yemaalbums awo now. Anogara kunditisa ndiza kutaura. Saka ndatukuka vakatozvoona kuti nyange munhu akabuda ndinokanya career yake. Let him be. Which means if there are artists vakure magroups vane mindset yakadaro atenda kure. Senyika chaibozi. Vanoti tukoma tudiki topana namuti. Yeah, it's very true. And you can't write zimenuti yabatze mekeni. Bozi yoga mliona kupa zambo ya China barani. Look at them now. Yeah. Mwakutoenda kadai, mwakutoenda kadai. Enda mhepo katasa watono masongs avakaita vese. Enda vachikutoita futi. Yeah, infanena like one kuti even wabuda vasashandi vese but unoramba chiwirirana. So pano kuda kuti ivo pasatero wava kuti vanhu vanotishine. Bozi vanhu varishangota. Afana nyekuenzanisa vanhu muZimbabwe. Ndakatombonzwa. Pana ndatoneta nenyaya yekubvunzwa nzi what do you think between Mhingi and Mhingi. Pana ndogara ndakabvunzwa ya Winged na Japrez. Saka anogona ndopa amana. Zvavafanira kuti Messi na wegolf anonzi wembiri Tiger Woods anogona ndiani. Vakasiyana. Uyu ari kuita dance, uyu ari kuita. No, besides that, who are we? Kana ini ndati Ja anokunda Wingi, so what? Kana ndati Wingi anokunda Ja, so what? Kana iwo wati Ja anokunda Wingi, so what? Plus unoziva kuti music is subjective. Chiri subjective pamusic ndikuti inini kandiri fan ya JP. Obvious JP anokunda munhu wese. Because ndo favorite wangu. Kandiri fan ya Wingi, it means Wingi anokunda munhu wese because ndo favorite wangu. That's how music works. Music haishane nounzi kugona kuti iwo prog pakati pavo vari 3 anokunda ndiani. Ndoza kuti vese ndovakunda hapana anosvika padhuze neni. By far. Because handidi kuti ndinokundwa. Wana manje. Saka zvinoendana kuti iwewe uri kutaura mumwe munhu wakatarisa papi uchida kukombeya uchida kuachiva wakombeya kudaro. Because vanhu kuti vakazvitarisa ndo mabhuru edu munomu. Ndikakuti vari 3. Wingi, Macheso na JP. Zvaizvezvi ukatarisa imwe zvaiyo kuti inosimudza mureza weZimbabwe on toes imokomba. Mukomba. But inongona kuti time pano vawanze mashows muno panenge pachiridzwa kana big groups. Pongoita munhu anokwanisa kuabridge gap. Paroda bridge gap. Because vava dambudziko vakauya through Crossroads. I know. But time yakauya through Crossroads manje ka. Vakabva vango Crossroads yanga yaiti vahwina madhezi iwayo vangoti vahwina vese. Vanobva varongerwa tour yekuEurope. Kune kuine promoters agents machichichi. Saka vakahwina muAfrica munomu vaendeswa kuEurope. Vanopushwa nemapromoters saka means kuti uko vanga vaine systems but kuno kwasina masystems. Saka that's why vakaputika uko muno masinga. Kuti ukatobvunza mumwe munhu kuti ukanovasvika kuti mukomba unoiziva here anozoti so papanodiwa mumwe munhu kuti pane ndisingazoziva unowirirana nawo. Ngokuti one day kudai magays vanoenda kwanyika vanoenda kushavani. Vanoenda kuti you find vanozoti kuzoda nzvimbo dzakadai kuno vandondibvunza tinobhuya kuti pabreak pipe todidza music yavo tobvunza kuti so music ukada kudzvanyira mumwe munhu you never know ndiani unatozokusimudza futi because hazvinoti ndoramba ndichi pari papo ndotomboenda down aine mumwe munhu zvandisimudzawo nototi iwo ndiwega unongoonekwa chiti zvakupa zvako pazvinodhakwa zvinongodhakwa to the last. Ndati vanhu vaningirine vatipe ma request
I mean ma-questions. Satisatenda kuma-questions avo. Pane anonzi Wayne Wengisai. I request hanzi ndikuda kuitwa jam session song inonzi Vanochema. Okay. Straight. Yeah. Alright. Kurepa mana wako here. Kubata chibara mana wako. Kubudira dikita mana wako. Kukombelera mana wako. Kutimbirira mana wako. Kufemeruka pa. Wala wanangu chu. Wala wanangu inga. Wala wanangu wondo yo. Na wanangu wona. Oh, iwe shuwa. Iwe inga. Wona wanangu na moyo. Wona wanangu shu. Wona wanangu ruwele ugo. Wona wanangu shu. inspiration behind this song? Yeah, Vanochema. Anotema kuti vana vanorepwa every day.
vanorepwa mudhara ukaverenga mapepa ese social media unzwa kuti baba vari pamwana wavo, ticha vari pamwana wavo, profita ari pamwana wavo. Saka pane zvanhu zvatoitika here kuti yangu yo zvinhu zvinoitoitika every day. So I was just doing through social comments. Okay. Ende zvinhu zvakatomboitika kuti marari mandaigara mandaigara mabhuku. So I find kuti vanhu ndakatombonzononyadzisira. Yeah, because pane malyrics ndatombokudzwaiwo futi pakutanga patatakuridza pai ndatombovhunduka tati malyrics aya. But ini manje, to be honest, ndangoti zvikazviende zvakadaro andotoona watokunza kuzvipika boda kuzonzwa kuti song iri kuenda nekupi izvo handazozvitaura pakamera zvangu but ndatombovhunduka kuti song iri kuenda nekupi. Unoona kuti ini munhu ukasandinvhaita muno mandipinde, ukasandituma kuti roke nditoskurira nangu andiende, ndini munhu ine wako ini ndiri munhu ari very very close to mhuri yako ini, ndiri munhu ari very very close kuwana wako ini. The most safest place you can think of is the house. Ndomandogara inini nevana mukoma wangu, ndomandogara inini nevana vangu. Matu ndomuri safe, but ndomuri kureperwa mwana wewe. A safe place. The safest place. Ini ndakutaura izvo zvanzi kanonyadzisira. Kanonyadzisira ndiani inini nauyu. Auda kutsura inini. Yeah, that's an interesting question. Sanduza naye mbukuti ndasaona paya paminaye mbukuti vanhu vakawanda vane mukana vanogona kutsvaga mari vashandisa brain. Vaona mari havachida kushandisa brain kushandisa mari. Okay. Vauda kushandisa mari kuti vafungire. Instead kuti vashandise brain. Okay. Saka parutaura kuti vanhu vanoshandisa brain kutsvaga mari, but vawana mari havachashandisa brain, vakushandisa mari yokufunga instead of kushandisa brain. Because unoona, that's interesting. Unoona munhu anoti ndakaenda kung'anga kukarara nemwana mudiki oita mari, but atobvoita mari zvinhu zvalo unza zvimbofamba kufamba unza iwa tosoita so, but munhu bakata mari akasa kubata mushonga. Padini pamutemo chapo kam I think kuti tiri panyaya yedu digression mbichano. Ini n'anga kana muprofita anoudza munhu kuti inonobata wouraya, I think anofanira kusungwa futi munhu. Then anofanira kusungwa because ndiye atokonzeresa, ndiye apa munhu belief yekuti enda unouraya uite mari. Then number 2, munhu anokuudza kuti amai vako vakuroya vanofanira kusungwa futi because vapare. Unozoti pane mukadzi mumwe akaita show yakatsanangura vanhu vangu vavo achipa list yevanhu vangu vauraya vabereki vavo vaudzwa nemaprofita kunzi varoyi. I was shocked my numbers and not zvinhu zve10 years ago this year 2026. So I think kuti vanhu vavo they must be arrested because zvinongokonzera anyway. Ngatidzokere magitari ndambouya pamusic yako zvotobatana zvobatana kuti zvaida kutaura nyaya ichi saka iwada ndinyatsokutsana what was the reason behind the song. Vana varorepa indakura pachoto song. I remember at one time timusikana tagara naye paproposition, but anga ane mwana wanga ari panyaradzo. Musikana anga ane mwana panyaradzo iye akutochekerwa paproposition, mwana wake ukaisa kuti panyaradzo yanga children's home futi. Yanga children's home. Akaabhizwa ndibaba wake futi ngura zvandiza kutaura. Serious? Zvinhu zvakudhara. I'm talking of 1995. Excuse me. Ukatenda kunyaradzo marekodzi vanhu zvakazvai zvinhu zvine mafacts zvandikutaura wana apa ndikutaura zvinhu zvakaitika ndichiri mwana mudiki. Chifunga kuti pakati pese apa how many cases are there, mamwe akasolvwa mamwe haana kusolvwa. Saka ndangoimba nezvazvo unzwa mumwe murume ane dhakwana wakamboenda kukoti pachitongwa nyaya yerepa. Havasense anything. Serious? Havasense. Vanotaura nemo zvawakaita nemo. Intori nani anatozodzikisa kecho. Ndaitoda. Why not message inazopinda? Zvinhu zvikuitika especially when a first hand experience.
And on the other hand futhi vanakomana futhi vari kuabhiswa futhi, but manje in some cases mukomana anogona kubvanzi willing participant but the effort yacho is low than yekumwanasikana. Sutaura kuti yekumwanasikana inofanira kusiyiwa, but I think panoda balance. Panoda balance. Nditomboya pamusic yako. Uya somebody angotanga ine original style, hauna mumwe munhu wakada kukopa kana kutedzera. Of which chinhu chiri kutadzwa navanhu vakawanda chakakuinspire kuti uite yako style isina yekuti munhu achitanga kunzwa, so you can tell kuti ndi progress. What was the inspiration? Andingangoti inspiration. I think munhu akatanga kunyasondisakisa ndakasa first impact Wandile. Because angari guitar angakasanganiswa ukata saini sound rangu asanganisa zvese. Local kind of national fillers and traditional food at the same time. Saka plus the way one writes his own music. Those was what the approach. Yeah. Pana mwana unyora dzavo but uchinzwa kuti anyora zvake yake but arusonda nemacheso arusonda ngechimbetu ndiye anyora zvake but still azusonda like himself. Ona kazhinji kana uchiplay instrument futi iwo wacho nobati kana uplay instrument wakadzidzisa guitar uchitedzerana. Vanhu vazhinji vanokuzwa kuti ndakadaisa ndichitedzerana ndakadai ndichitedzerana, but anozoenda achibuda kusarana. Yeah, because pane coping stage yekuti unotombokopa, but I think apadi kukopa munhu one maybe. Yeah. Because ukakopa munhu one unopedza wangosounda kunge munhu. Zvandakaita ini ndichikura ndakapfuura nemoka akawanda paguitar. I remember ndina tsepo ndaitotenga doro, tsepo aitengera mudhara Alan webbases. The bases. Ukomkanyo. Aitenga mainstay. Mandezi vairesera ku Club Hideout. And when I played that tsepo, samukanya ndifata uya boys aimboita vega. Tsepo ndopaita se gara ubatso. Indopa ndaenda. Wachidzidziswa namudhara Alan. Indopa ndaenda unogara mudhara Josh. Joshua Hlomaidu. Tobva ikoko kutoka kuna Brown ndakambodaro zvokudaro. Okay, so amaenda kumba kwake wandomwaresa. Then Okay. Then unopedza kuti andineva moyo. Ukwachibetu. Oneva ukwachibetu. Wangu wakapenga matendezi. Tsaenda ngwe zvanotenga chi. Umutengera bia. Kuzi aungazosvika pamukamba munhu unogara. Asikatenga gasi. Waite nomba kwake chete. Nambo ndingoiona padrisi. Adrisi unongoiona. Ndikuziya. Anoza kudhara taiziyana. Remember this Instagram maigara my friends. Watatoziya kuti ndingagara pakati. Usa waifana kuti identify kuti anomwa bhera kati. Waitoenda svika magara napotomhara tenga. Ugara achiro achikudzidzisa. Hawaigona kungodzidziswa zvezvo zvokuti experience yedu ndikuziva zvangu but ndoda kungoti vanhu vaite zvinhu vabate because ndomadzidzira takaita teseka yekuti harusi kudzidzira kwekwaita kuti maitoita listen nacho haipfuure 30 minutes 30 minutes angadatorwa gasi rake but still tuma minutes kwaanokudzidzisa itoto pane information yakawanda ndinotiti even ini panoticha mamaguitars inini ndongomaintaina the same approach even pandadzidzisa mwana wangu ndangomaintaina the same approach hakuna lesson inopfuura 30 minutes hazvifani kuwandisa. I mustn't babysit you kupa information because unozoimprove wakudzidzira wakupractice wega manje ino vanhu vacho vangasingadi wasirwa time futi vaisatoda kudzidzisa because for you to teach unofanira kutanga wadzidziswa wapatience nestudent nekuti haunambobva wadzidziswa zvokuti unoticha chicha ndizvasikati chotanga kudzidzisa chinhu wodzoka usati wachibata waingei waitukirwa kaunzwa waingei but vati kana zvaakudzidzisa zvacho zvokazvibata nyange nanhasi ndinosanisika vakanganwa saka vangani panoti Joshua Hlomaidu, Andy Brown uko efridzi neva ndara nevo na Pilani futhi na Pilani Dube. Okay, Pilani ndiye ndakazonyauta naye. Okay. Pilani was a master kufana pa create ma melodies kusvika pakufa chaipo. Pilani ndaitenda kuti. Okay. Kuchitown. Okay. Nice. Then toda kumbouya kuma questions
but vamwe vacho vane mubvunzo mumwe chete yawangu nyanya kubvunza, so saka hamene handizoziva ndopota ndichiskipere. Uyo anonzi Tapiwa Charles Wedzerai anzi, what's the biggest lesson you have learned kunguva yako yekuhodza band? Ndo mubvunzo wako wekutanga. Wechipiri uri kuti anzi pane possibility here kuti ungazoshande futi nemasurviving members ehodze, hanzi at least kana one song zvayo. Saka pane tomubvunzo on chandakadzidza kuhodza ndingamuti zvese zvandoita izvi hakuna nguva ndakatogodzidza zvese zvaitwa kuhodza, nyange ukatarisa maitiro acho zvinhu zvangu ndakazvidzidza kuhodza, though ndakapika zvimwe ndikasiya, then poita zvimwe zvipande zvandotofunga kuti ndakaramba ndichizviita, I might be somewhere but zvizvo kuti time yamungati ndakanga ndiri papiki, that's what people say. But do you know what handisati yanga iri piki yekuti zvinhu zvaingorira, but kusina mari kuti iri kupinda kumasales, because patakatanga kutengesa isusu grama ndopaitanga kudhako kuti nditi ndakuita music iyoyo yavangoenda ende papasati pane madigital platform like zvatanazvo izvezvo. So pane period yokuti munhu akaita udzasoona munhu vanakaita kuti vakaramba vachita mari nemasales emarecords, one of them andoziva ndana people like mberi kwazvo chaizvo. Why? Because vanhu kuti vachiburitsa because vane fanbase kukwanisa kumobiliza, vane maresources if I may say, akwanisa kumobiliza zvinhu zvake vakatengesa album ravo kawanisi. I think vanhu vakatobuda nemari zvino that day. Kana umwe ubva kutokusiyana nazvo rutanga ruzoita asi smooth sailing, but first impact akatora. But for us manje ndina kuda kutotsvagawo kana corporate kana vanhu anenge vondibatsira kuti timobilize tengese chinhu chedu kawani, so kana kufamba mustreet tilauncha kuvanhu. But haiko zvino so madezi wayo magirera yasabhadhara. I remember haibhadhara. Then second question yake ndeyekuti hanzi pane machances here kuti ungazoshande nevehodzi masurviving members. Kana ndikusaidu ndoridza ne 2 of them dzimwe dzimwe kana ndasunda basa. Upanomboenda kuchando? Ndotoridza nawo. Okay. Zvinhu zvokuti tasati tambozvifunga zvaro kuti can we record something. Asati azvifunga, but I don't think it will be a problem. Okay, saka Tapiwa Charles Wedzerai mubvunzo wakapindurwa. Unoyo wabva kuna hanzi Bagunsen from Dzware Sekwa. Hanzi music yako inoitwa ngesiri kumarket kwaStrick. Iwe uine such a unique sound. Dambudziko nderei? Mubvunzo wake ndewekuti hanzi music yako hanzi haisi kumarket kwaStrick. Ndingangoti pane I blame myself. Pamacho kungozviregerawo. I do understand. Pane pokuti unozoto wagara wega, you start to reflect. Unasoma kuti ndipo panonyatsoirasa. Wega unongedzera mumwe, unoona chigona chipo unongedzera wega. But itori wisdom ukatoona uchitobvuma kuti kupsychology vanoiti internal locus of control, yekubvuma kuti ndini. Pane vane external locus of control kuti chinhu chese anongoti handinhingi. Ende ndo vanhu vanozoenda kunganga futi nekumaprofita yavo. Ipapo ndaiso pane pokuti munhu wati bonus panogara nezona anetenderazi. Ndakaita sei ndaubawa wakutozviblema weyo kudinanda kuti usaka tikangoti saka tipindura Bagunsen tungoti I'm happy kuti kwanisa kuzvipika. I'm happy ndakakwanisa kuzvipika ndega kusana kuti ndakadzvanya ndega set pattern. Nditori process yekuti zvangu zvinoita bo zvinonasa kukunza kuvandudzika zvavo, but nditori process yekugadzirisa zvinhu. Manager aripo zvese zviri correct. Okay, alright. So Bagunsen, your question has been answered. Awandi hanzi Elder Jairus Tawanga kudzwara Sekwa 3. And I would like to know if Prog will be releasing more singles albums sooner. And I think it keeps him more relevant and popular with us, his sincere fans.
Thank you. Hanzi pane zvirubuderi na Jairus Ntawanga. Titori mustudio. Agarejai. Titori mustudio ezwe. I go blast. Pano zvitoitika. Yeah. Jairus bvunzo kwapindura. Then unorubva kuna Derek Merekuombe. Ndizve Merekuombe kuGlenview 3. And so why is he no longer releasing new projects? I love his singing and his guitar prowess. Thank you. We want Bopindura this. And so why is he no longer releasing new music? What happens to the project? Last year. Last year. Follow. So I think we no follow up for marketers. Oh, saka means mvunzo inobatana ne wambobvunzwa we marketing we. Saka Derek Merekuombe ku Glenview 3 and the last year pane project yabude yenzi Hope. So check up on YouTube. Iripo pa YouTube ane. Check up on YouTube pane song ye last year inonzi Hope. It's an album. Oh, it's an album. Ah, nice. Saka means pando nema songs akatowanda. Then Patrick Bebe ari kulusaka ku Zambia. Anzi, why is Progress Chifumo been so quiet of late? I think urubatana futi nemubvunzo wapindura wadhara. Then Lloyd ari ku UK angoti Lloyd anakuisa cinema. Anzi, one of the most outrageously talented artist vocalists out of Zimbabwe, out from our generation. Anzi, where can we access your previous work? Waruda kuziva kuti music yako wanna say. Anzi, favorite yangu Anzi Progress Report. And that one is a genius. The vocals, the lyrics, the musicality is outstanding. And still on the Progress Report. Iripo iri online kana pa YouTube. Pa YouTube iripo. Saloid ku UK pa YouTube iripo. Uyanonzi Righteous Zvinairo ari muno muHarare. And what was the meaning behind the song Garwe? Garwe apa anabhuri panakashandisa redio Garo nakotsa segaro zvariri ukatarisa ndaitona inonzi chii Nat Geo National Geographic channel here ndopakabva the andona yakuti the wheel of death is the last spin panorova richi saka ndakavadiscover kuti Garo rogara vhati mukadzongona kusvika dzichifura dzichada vhati havanzena mvura ende kana kusina activity zerisi pamushana rakatongoshamara ndo that was the whole idea. It's all zvayo ndakazisa mombe saka vanhu havazonzwisisa zvakuti but it's just clear different mikana inosiyana mukurarama. Okay. Uyu anonzi Wayne Wengesai. Wayne Wengesai ndeyambokumbira jam session yataridza papa. Then uyu anonzi Nyasha Gudlanga ari muno muHarare. Anzi, why are you not recording new music? You have loyal fans who are craving for new stuff. Sa Nyasha uyu mubvunzo wapindura kudhara kunhingirini wapindura kumashuro papa last year pantone album riripo. And one thing chanoda pamafans ako unozoti kumashows ako vanhu vanenge vachiimba word for word song by every song kuti ndofunga unotomboenda mashows usina back vocalist handisi. Because I was impressed taka kuya mashows ako kuti vanhu vari kuziva word for word but pane mumwe back vocalist wanemba naye Stereko Wanai makatanga kushanda misesena Wanai because musikana in terms of noza pama back vocals pane mama vocals asingana ma back vocal asingana so mechane ne lead vocals utononzwa kuti musically it's correct but positive in terms of feel because you pakuimba you don't hold back unazo pusha and Wanai anazo pusha foot some voice nyana so pindirana. I think pano ane ma voice anazo pindirana level ra like Dube na Tutukani Cele wake waita na we rapikika sama na oliva mtukudzi. It's Progressive Fumo na Wanai ndudzo makasangana sei apari time Wanai atorina mudhara wake baba wake ndo wakamunza kubeni vakawenda izvo ndimwana wangu ada zvekuimba ndamutomutengera ma-instruments but asina experience saka ini mudhara wana taimuziva taimboridza bhawa ravo ndaibhora naye Formula City. Okay. He's a businessman. Ndoibhora nabhawa iroro ndovakatoya naye mwana wangu ada zvekuimba
kana kuti pasina mari yekutambirisa nozondoona but akuti anotomutambirisa iye baba wacho endipa ndozototambirisa. That's serious support man. Kuti shana nemwana wangu ndokupa mari yacho womupa iwo vosa iye wana izere kuti mari iri kubva wana mudhara ina nazozomboenda wana mudhara handina unotozombenda wangu wazongotanga ngomubhadhara from mari yebhendi zvangutora vamwe kusvika izvezvo but yatova nebhendi rake. Then pane gore pane mumufana unomuziva anonzi Takwara is one of your biggest fans, so ari kuconstruction pane jam session pane jam session takaita musi wa3 August 2023 pandaiposta paYouTube. So mukaenda mumba kwake anonyararidza munhu wese kuti guys mbonyararai toda kuridza my favorite song obva aridza iyo. Saka da umboridza iyo dedication kuna Takawira. Inonzi chizviya song chakafukidza dzimba matenga. Takaita 2023 musi wa3 August iyo. Yes, mono, echo. Hamai wakandi evera, bona manak, shawati wora kurora mana wera. Iwo wakandi evera, bona manak, shawati wora kurora mana wera. Vakoro vakakonewa mishanyere kune vakati vakoro vakatiza mishanyere kune varume vakuru vakatiza mishanyere kune vakati vakoro vakakonewa mishanyere nekudako kusakwana hairova mukadzi nekudako kusasiva akatiza murume nekudako kusavimbika akarambwa iwe nekudako makuhwa musha wakaparara chakafukidza dzimba matenga mwana vakadaro mai chakafukidza dzimba matenga mwana chakafukidza dzimba matenga mwana chakafukidza dzimba matenga mwana ndatirorwa iwewe chakafukidza dzimba matenga mwana ukoterera iwewe chakafukidza dzimba matenga mwana ndatirorwa iwewe chakafukidza dzimba matenga mwana ukoterera iwewe chakafukidza dzimba matenga mwana matanga iye chakafukidza dzimba matenga mwana matanga uyagende chakafukidza dzimba matenga mwana matanga baba we chakafukidza dzimba matenga mwana matenga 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 fire
kusavimbika hakarambwa iwe nekuda kwamakuwa musha wakaparara nekuda kwokusakwana hairova mukadzi nekuda kwokusaziva hakatiza mombe nekuda kwokusavimbika hakarambwa iwe amai vakandiyevera ona mwanangu zvawationa kurora mwana wedu zvipenguva mwanangu ona ivo vakandiyevera ona mwanangu zvawationa kurora mwana wedu zvipenguva mwanangu ona kune varume vakuru vakakonewa mishanyere kune vakadzi vakoro vakatiza mishanyere kune varume vakuru vakakonewa mishanyere nekuda kwokusakwana airova mukadzi nekuda kwokusaziva akatiza murume nekuda kwamakuhwa musha wakaparara chakafukidza dzimba matenga mwanangu chakafukidza dzimba matenga mwanangu chakafukidza dzimba matenga mwanangu ndatirorwa iwewe chakafukidza dzimba matenga mwanangu ukuteerera iwewe chakafukidza dzimba matenga mwanangu ndatirorwa iwewe chakafukidza dzimba matenga mwanangu ukuteerera iwewe chakafukidza dzimba matenga mwanangu matanga ye chakafukidza dzimba matenga mwanangu matanga baba we chakafukidza dzimba matenga mwanangu matanga uyagende chakafukidza dzimba matenga mwanangu mateka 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 icho mateka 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 yes datiro wai wai I remember kuti Japreza paakatanga one of the bands raita open for was iwewo mashows. Was it a deal fanika raitwa na 6 Manatsarere rekuti aipa a number of artists kuti vaopen for him? Judge takakuya akasabheni munhu akatongouya atodirectwa kwandiri nefriend anzi havana mupesi habo munhu chichichi atoya zveshuwa achitouya titorara mudeni Okay. nikomana tabva kumashozi Waigara kuSouthampton. Southampton. Saka iye aitoda kuridza mbira mberi Waida kutojoina band achitotanga ka saka ndandambonzwa music yake yakambita yokutanga ye unoziva moto ndakakanda mai andichadaoni waiza pasongs ndatombere kudhana futi 2009 achangotanga ndomba ndamti jaji ini that was 2005 2005 that une talent mawekisa kwari aribu satikatoita isusu ufa kuganizati team inomira ne Mo is one of the first person keyboard player wako akatomubatsira vanhu vatase vanoridza namablatin vanhu vadzafilanga zisatombwa umabulanga asata kushanda na JP pa namablatin anga aripo yanga aripo mablatin saka aishanda namablatin pa JP
madhezi achiwaya ndopa takazongona mukomana uyu iye aitoita zvake zvobhera music anga nepassion passion chete mbana yane saka takaridza first gig rake chidha tese takaridza mucity sports bar unakaguyo saka mundaraunda kwandahaya PS system ani mudhara akachimwa kana mudhara mufana yada basi wakachingwa mutsvukuso wokumarondero kana mudhara batsira mufana inango ana PA pangu kuti anokwanisa kuzoenda tese kana so but munhu akwanisa kuwana mashows aigazi watanga ndo Jesu ano 5 watakataudza Wednesday Jesu ano 5 ino vandaita musikanza ndakaita pandakazombosumbwa papa 2007 okay sapa ndakaina mukani manje ndopabuda seed.com yakazochinjwa kunzi H Metro vainyora baba vainyora every Saturday saka ndopa ndakambo ipapo manje yanga iri domestic violence ungwerere mike ndopana kuti domestic violence time zvinhu zvoita zvoaffecta especially kune vanhu anenge zvoaffecta graft and zvakatondaafecta big time yeah munhu azombovharirwa for how long kutanga ndakaenda for 4 days vandanyimwa bhero vandazopiwa bhero vandazodzokera ndichakoni vandazopiwa 7 months so watozipedza 7 months ndakabuda nenzi pending appeal against nochi sentence because anga tonomahwani ndada ngokufuremera zvangu anyway zvinhu zvakatotika zvakapera and angoto the bigger the mistake the bigger the lesson saka kubva ipapo munhu aiverenga nyaya yaitofunga kuti progameoka plus unoziva kuti chinoitika when it comes to the court of public opinion yeordinary people vanosaidhira vatanga kunzwa kandi vakaverenga newspaper vazhinji vamwe havaverenge zviri mukati kavanongoverenga headline chete kunzi munhu aridzira munhu pfuti vanhu vototi akauraya munhu pamwe pfuti yakarara by mistake kandi vatokujaja based on zvavaverenga pana kana iri yeviolence vanhu vanongotarisa one side indogara ndichipa example yeimwe inonzi the Innocence Project yekuamerica so vari kuvhizita marape cases evanhu vakavharirwa nenyaya yerepe so far vareleasa over 5,000 people vachishandisa madna kuzi kustates munhu akarepa vanochengeta the evidence yacho like zvipfeko zvemukati chichichichi saka zvinhu zvine dna yemunhu akarepawo chene akarepa ozicheka padna ona munhu apo hatinoziva munhu kana warovererwa mukoti especially iwe ukatadza kutaura kana usina good lawyer kana manewspaper akuroverera zvatovharana. So I always tell people it is best kunzwa both sides. Yenze madziro commies. Hey. Right, and social media. What's your social media strategy? Do you have my pages? And I know my pages in the end. Manager. Oh, manager and then my pages. The Facebook page. Okay. And my TikTok account. In Pantone constant material no get exposed to. By particular. Pambacho to mwena ndega. Okay. Okay, you wanna go in a password and everything. Yeah. Okay, I hope I'm so good at manager in any page. In to go to Morgan manager in the end. And one junior. And junior, okay. Okay. Zenje una kazhinji ona zvafana nemunhu tangoda nemunhu amfuwe mangwana mucharambana. Saka pane zvimwe zvinhu zvafana ta put in place. Yeah. Zvanongo ignore. Usingatarise kuti mangwana zvichazodai. Yeah. Then mangwana zvizozodai. Iwo ngosogadzisa zvinhu zvezvo. Saka kuti uri right papa. Yeah. Notambika. Dangocheka kuti pama messages apana mumwe munhu azombo tumira pama questions aera enda kukumbira kuti vanhu vatumire cheke pa ma WhatsApp groups. Ndine ma WhatsApp groups anonzi ma Monosphere. Warakawada chakuisira ma links.
Sepa ndo pandinopa vanhu an exclusive kana kuti vanhu vatumire ma questions. It's exclusive to that group. Pane mumwe atumira pano. Okay. Anzizo mufundisi wangu. Wanachingondini mufundisi tukundi yakaniparira nyaya. As I trust you, as I trust I find you will by the grace of God. Anzi ndinokumerera ndinokupinda pachirongwa sekutaura kwazvamboita. Okay, toda kuti anange pamubvunzo man. And my question to Chipfumo is zvaine izwi rinotonhodza zvinoruka seiko asina kuimba nziyo dzechitendero dzechikristu nokuti nziyo dzake itori gospel. Uye who inspired him mune zvemimhanzi ndatenda. Anzi zita Bishop Brave Garawa and watumira mubvunzo uyu vari kuSouth Africa. Anzi voice rako itori gospel chaiyo. Bishop Brave Garawa. Sanzi wakagona kuimba kudaro sei usina kumboimba gospel? Wanombobvira imba gospel? Ndakura muchechi. Ichechi ipi? Ndakura muchechi. Ndakura pachuto isobe. Ndakura kuchechi every Sunday. Every Sunday. Sa Bishop Brave mazvinzo here hanzi ndakurira pachechi. Because akakurira pachildren's home. Saka children's home pachipamba ine chechi. Yange chechi ipi? Taiswa machechi asiyana. But yawanzokuya kwapedi yange yanzi Methodist. Okay. Okay. Mendoni kuti apana mumwe here mubvunzo futi panapa. Okay. No, yangasiri kubvunza. Angasiri kubvunza. Wangosiri wako mubvunzo. Yeah, I think ndizvozvo. Anyway, saka kune vese vatumira mubvunzo, we thank you very much nemubvunzo yamatumira. Tichivhara, my last question is chaungati wadzidza from the Zimbabwe music industry, chaunga usingafungira usati wapinda music industry chii? But sisi tisati wapinda kaunongoine mama expectations uzoti wapinda uzoti mamira yakaita industry. Yeah, I always tell people I grew up knocking so many doors. Waigona noka wafurwa upinda muna chirimo. Rimwe unoka upinda utoitiswa. Rimwe unoka futa ufunga ndiwe wanatonzidwa. So it depends kuti wasvikira umaokani. It depends newe wacho iwe munhu wacho iwe progress as an individual. What's your take? Because munomu chakana magitari unoshinja life sefani. Kana ukangwasa nguo mozvinenepisa. Ndio chakana chinodiwa magitari. Yeah. Humility. Ukazvinepa zvinobhadhara. Zvinobhadhara. Ini ndakati hangu handishanda kupinda papike kuti dai but zvishoma izvozvo ndikuwana. I'm okay. And handizofa unenzara kuti zviri bad. Ozononokera vanhu uchiti maya. Upfu chiti. Aiwa. Yeah. Ndakaudza kuti I might be down zvangu but I'm not under. Yeah, zozita under dozingazo. Yeah, ndingabawaina. Yeah, but anyway, thanks so much for coming. Because mafans ako anga chita noise. Saka guys, I hope mubvunze nyabvunze ndakupa mukana futi kuita se yekubvunza. Vanongada kuzobvunza mubvunzo kuparticipate pamaprogram unojoina ma-WhatsApp groups angu. Just a link pa group. So thanks so much for coming. Cool.